Mdere ogona kutamba bero. Kuonesha pale tulo trainer. Trainer toni. Apaka smile. Tambisa chiwono chete. Tambisa chiwono chete. Achida ngekudai so ndonge so. Ini mukatanga ndijairira. Ehe. Hai tumaoko nyamara. Ndara chete zvodzidzo. Hayi. Chi. Tamba tole zvangarita. Tamba zvangarita tamba. Ndiro ngomka. Ako. Kero kanonzoma. Ora ndo magare. Usoronga gumgum. Ndethe ulizomanje. Ndethe ulikadala paka. Baba, no. This is the